kugamuchirai ku podcast ino ya Royal Impact Church International. Tiri vamiririri veumambo hwaMwari uo hunobva padzidziso dzezveumambo dzatinokupai. Tinovimba kuti kuburikidza nedzidziso idzi chasimbiswa mukushumira semadzimambo mubasa raMwari. Nyatsoteererai muvandudzwe neshoko raMwari. Ndozvisa kunashe nokushoko renyasha dzake nekushoko renyasha dzake iro rine simba rokundivakisa iro rine simba rokundivakisa nokundipa nhaka pakati pavakaitwa vatsvene pakati pevakaitwa vatsvene. nokudzira munhu pedyo nokuti kana ukaona zvisingaonekwi kana ukaona zvisingaoneki unogona kuita zvisingagoneki. unogona kuita zvisingagoneki. Haleluya, Amen, haleluya. amen. Tiri kutaura pamusoro pokunamata. We are talking about prayer. Kunamata kunombofamba sei? How do we pray? Nokuti takatanga pokuti kana vanhu vangu vakatumidzwa nezita rangu vakazvininipisa vakatsvaga chiso changu vakasiya zvakaipa zvavo, ndichanzwa kudenga ndigopodza nyika yavo. We started where it says, if my people who are called by my name will humble themselves and forsake their evil ways and pray, I will hear from heaven and I will heal their land. Ndakanzwa kakawanda vaparidzi navatungamiriri vamachechi. I heard many a times preachers and leaders of churches. Vanhu vanofunga kuti zvivi zvavanhu vari munyika ndo zviri kupa kuti nyika ishate. They think that the sins of people who are in the world are causing that the world becomes evil or wicked. Aiwa, gwara iroro haridaro. No, that scripture does not say that. Roti kana vanhu vangu. It says, if my people. Saka vanhu vane zvivi vanhu vari muchechi. So people with sins are people who are in the church. Ndivo vanoudzwa kunzi enda unopupura havanopupuri. These are the people who are told go and witness and they don't. Vane zvivi. They have sins. Ndivo vanoziva kuti kunobviswa chegumi but havabvisi. They are the people who know that tithe is paid but they don't pay. I think uri kutoona zvako zvivi. So you are seeing your own types of sins. Kana vakaudza kuti ngatitsanyi. If they are told let us fast, aiwa havatsanyi. they don't. Vanotsanya vachiita fanika kubiridzira. Some they fast as if they are trying to they do it in drips and drafts. Dambudziko riri muvanhu vaMwari. The problem is in the children of God. Munoona even vanhu pavanoenda kunonamata vanoshandisa baba vedu muri kudenga zita rengarudzo neutsvene munamato template yakapiwa naIshe Jesu kuti munonamata muchidai. You see, people when they go and pray, they use the Lord's Prayer, which is a template that was given by the Lord Jesus. Jesu haana kuti dzokorodzai masoko aya. Jesus did not say repeat these words. Ukatoenga pamusoro pevhesi 9 pamusoro pacho Jesu anoti haikona kunamata muchidzokorodza minamato muchitaura mabasa muchigodzokora muchikuti munonzwika nokudzokorodza kwenyu mabasa minamato. If you see from verse 9, Jesus instructed, do not repeat words thinking that you will be heard by continuous repetition. Saka uyaya mufananidzo kana template wokuti izvi ndo zvamunofanira kunamatira zvakadai izvi. That one is an example or a template of how we should pray. Kwete kuti mudzokorodze masoko iwayo. Not for us to repeat the prayer. Takaona kuti munamato kutsvaga kururama kwaMwari. We saw that prayer is looking or is seeking the justice of God. Iwe uri kutsvaga kururamisigwa naMwari. You are looking or you are seeking the justification that comes from God. Kuti Mwari aunze kururama munzvimbo yaunogara, kururamisigwa munzvimbo yaunogara nezvinhu zvaunoita. That God may bring justice in the area, in your neighborhood and in everything that you do. Saka mangwanani atoda kuvaka ipapo. Today we want to build from there. Tingadzokorodza zvatakataura pano. We shall not repeat whatever we said last week. Nokuti kunamata kuinda kudare raMwari. Because prayer is going into the court of God. Kana waenda mudare
dare harinzwiri vanhu tsitsi. When you attend court, court does not pity people. Rinoteedzera mitemo. It follows the laws. Kana wakatyora mutemo wakatorovererwa kare nedare risati ratombotaura. If you broke the law, you are already condemned by the court before it even speaks. Saka tofanira kuziva zvese izvozvi. So we must have an understanding of all that. Kana ndichirarama mumba mangu ndichipenga ndichipopota ndichiita nharo, kana ndakunonamata ndotori nemhosva yekunosungwa pandichaaprocha koti yaMwari. If I live in my house quarreling, shouting and arguing with people, as I go to attend God's court in prayer, I am already at fault and I will be prosecuted. Uchienda uchinonamata uri murume uchiti mukadzi wangu anonetsa uya, unotori nemhosva usati wanamata. As you go to for prayer, but you are saying my wife is a problem, you are at fault before you even pray. Mukadziwo achiti murume wangu uya handizivi ndandaone, ndakaona bhurugwa ndikabva ndaona murume, hapana zviripo pai. And your wife is also saying, I don't know what I had seen. I saw a trousers and thought I had seen a man. And that you have a problem. Saka usati wanonamata. Before you even pray, Koti inobva yati ane mhosva. the court will be saying, he has a fault. Asi yarova mukadzi pasa. He beat his wife before he came. Saka musunge. Prosecute. Kuti tizive mafungiro nezvinoitwa naMwari. We want us to know how God does things. Kuti uve nokupindurwa kwomunamato kwakakwana kwakapetwa rine zano. That you may have your prayers answered in a perfect way 100 times. Zvokuti hauna nyunyuto. That you don't have any complaint. Unonakidzwa nokunonamata. That you are so excited to enter into prayer. Unoziva kuti ndichabuda nemhinduro dzangu. Because you know that I am coming out with the answers from God. Hatisi kunamata achiti pamwe ameno. We are not praying saying maybe, perhaps. Tinofanira kuziva Bhaibheri. That's why we must know the Bible. No constitution yedu. This is our constitution. Zvese zvinoda kupesana neBhaibheri. Everything that wants to go against the Bible, zvataurwa nani. it doesn't matter who said them. Ndinofanira kuzviramba. I must reject it. Kana ndichifa ndozvifira. If I am to die, I die for it. Ndinoziva kuti hakuna chiri pamusoro peBhaibheri. Because I know that there is nothing above the Bible. I think Mwari atendera chazokudzidzisai zvimwe zvemirayiro iri muBhaibheri. If yatofanira kuti kugovernment shut up, go to hell. The laws Nokuti takamira nesoko raMwari. Because we are standing firm in the word of God. Hallelujah. Amen. Umambo hwatiri isusu. The kingdom in which we are, ndiko kuchatonga ushe panyika nokusingaperi. that is the kingdom that shall reign forever on earth. Kumwe hwese uku ndiko nguva diki hwese. And everything else is temporal. Saka tine kodzero. So we have the right, nesimba rechikuru chaJesu akamuka kuvakafa, with the authority of Jesus who rose from the dead, kumira nezvinotaura Bhaibheri. to stand firm on what the Bible Kana says. rakazvitaura, If the Bible said it, zvinoitika. it will come to pass. Kana rakazvitaura, If the Bible said it, munhu akauya achitaura zvinopesana nezvakataurwa naMwari, if a person comes saying something against which is contrary to what God said, ana Satani munhu iye. that person has the devil. Zvine right yekutsika pamusoro pake. We have the right to trample over that person. Hallelujah. Amen. Chikristu haisi pikiniki. Christianity is not picnic. Umambo hwaMwari. It is the kingdom of God. Jesu paakazvagwa achiri karusvava, kwakaurawa zviuru zvavana. When Jesus was born, when he was still an infant, thousands and thousands of children were killed. Nokuti Herod akanzwa kuti kwazvagwa mambo. Because Herod heard that a king has been born. Akati tinouraya vana vesaizi inonga tinomubatira ipapo. And he said, let us go and kill all the children of this age. I'm sure we'll kill him in the process. Umambo. It is the kingdom. Oh, hallelujah. Amen. Akataura chiti kereke umambo hwaJesu.
kereke umambo wa Jesu. Let us say the church is the kingdom of Jesus. Saka mangwanana toda kuenderera mberi. So this morning we want to continue Tichitaura pamusoro pokuti kururamisirwa kunoda kutsiva. as we say justice requires vengeance. Kana pasina kutsiva, If there is no vengeance, pasina kunonyaradza muvengi, if there is no quietening of the enemy, iwe haugoni kuwana rugare rwako. you cannot find your peace. Unoza unoenda kuchipatara kunopiwa mapiritsi. You know, you go to a clinic to be given pills Nokuti munyama mako muno muvengi apita. because in your flesh an enemy has invaded. Saka mapiritsi aya anonogwisana nomuvengi. So the pills will go and fight the enemy. Muvengi akangokundwa, Once the enemy is defeated, unobva watoona ndatopora. you will realize, I'm healed. Nokuti muvengi atsiviwa. Because the enemy has been revenged. Hallelujah. Amen. Ndo zvazvakaita paupenyu hwedu, This is the same with our lives. pazvose zvatinoita. In all aspects of our lives. Mwari ngatibatsire mangwananana. May God help us this morning. Tine zvakawanda zvekukudzidzisai nhasi. I have many things to teach you today, Pachaita Mwari achitibatsira. but we will do according to the help which we will get from Tutaona God. tuno muchapter 32 verse 4. Deuteronomy chapter 32 verse 4. Bible notiudza ipapo The Bible tells us there kuti Jehovha idombo, that the Lord Jehovah is the rock. dombo zomira chinhu chisingashanduki, A rock represents something that does not change, chinoramba chakadaro, something that remains firm, chaunoziva kuti mangwana ndomuka chiripo. that you are guaranteed that tomorrow you will find it there. Inotiudzawo kare kuti basa rake rakakwana, It tells us also that his work is perfect. basa rake rakakwana. His work is perfect. Chese chaunoona chisina kukwana Everything that you see which is not perfect, hachina kuitwa naMwari, it is not from God. kana kuti muvengi ndiye akachibhendesa, Or maybe an enemy has bent it. ndiye akachimonyorora. It has been screwed by the Nokuti enemy. basa raMwari rakakwana, Because the work of God is perfect. harina kuora mariri, It is not corrupt in it. harina zvihwere mariri, It has no diseases in it. harina zvinonyadzisa mariri. It has no shame or disgrace in it. Basa raMwari rose rinokubwinya kwake pamusoro pake. All the work of God has glory upon it. Ndosaka vanhu vanofanira kutendeuka. That's why people must convert and receive Jesus. Kudhakwa kunonyadzisa, Drunkenness is a shame. kuba kunonyadzisa, Stealing or robbery is a shame. kusateerera kunonyadzisa, Disobedience brings shame. kusakudza vabereki kunonyadzisa. Not respecting parents brings shame. Ndosaka vanhu vachifanira kutendeuka, This is why people must receive nokuti Jesus. ivo ibasa raMwari, Because they are the workmanship of the Lord. ibasa raMwari rakakwana. They are the perfect workmanship of the Lord. Mwari haana chakasika chisina kukwana. God did not create anything which is not perfect. Uye Mwari ndiwe kururamisira. And God is a God of justice. Nzira dzake dzese In all his ways, ndidzo kururamisira. they are of justice. Kana usina murume, If you don't have a Mwari husband, anoda kupa murume. God wants to give you a husband. Kana usina mwana, If you don't have a child, Mwari anoda kupa mwana. God wants to give you a child. Kana usina mudzimai, If you don't have a wife, Mwari anoda kupa mudzimai. God wants to give you a wife. Kana une nzara mumba mako, If you have hunger in your Mwari house, anoda kuti uve nezvokudya. God wants you to have Nokuti food. ndiMwari wokururamisira. Because he is God of justice. Hallelujah, hallelujah. NdiMwari wazvokwadi. He is the God of truth. Haana kusarurama maari. There is no injustice in him. Akatozvisunga chiuno chake He has girdled his loins nokururama. with righteousness. Akazvisunga zvidya zvake He has girdled his reins
nokutendeka. with faithfulness. Saka Mwari akatendeka. So God is faithful, Zvireva kuti zvaakataura which means what he said, haati sorry. he shall not say, I am sorry. Ndino urombo. I am sorry. Aiwa, anozviona kuti zvaitika. You will make sure that it comes to pass. Timothy anotoudza chapter 2 verse 18. 2 Timothy chapter 2 verse 18. 2 Timothy chapter 2 verse 18 tells us, Inoti kana iwe ukasatenda, he says, if you don't believe, iye anoramba akatendeka. he will remain faithful, Nokuti haangazvirambi. because he cannot deny himself. Oh, hallelujah, hallelujah. Ndakuti munyore mapoints ese andiri kukupa ya. I want you to note down all the points I am giving you. Ndiwo anokubatsirai kana maakuda kunamata. This will help you when you enter into prayer. Satani paanoti, Mwari hakunzwi, Mwari hakudi. When the devil says many things like, God will not hear you, God will not answer you, Hauimbi kambo, you don't sing a song. unomuvhurira constitution. You open the constitution. Mwari akatendeka. God is faithful. Soko raakataura hangarishanduri. The word he said, you will not change it. Haasi munhu kuti angareva nhema. He is not a human being that you should lie. Saka ibva pano Satani. So get away from me, Satan. Haudzingi Satani nokuti ibva Satani. Ndokudzinga. Anotokuseka kuti ari kuti zviko. You don't chase away the devil by saying, get away, Satan. I chase you. He will laugh at you and say, what is he trying to say? Amen, amen, amen. Amen. Muri kudzvanyirikwa nokuti hamuzivi constitution. You are being oppressed because you don't know the Muri constitution. kutodzvanyirikwa izvozvi You are being oppressed right now nokuti hamuzivi constitution. because you don't know the Kana kuti constitution. munoiziva hamuna mari yokuenda kukoti. Or else you know it, but you don't have money to attend court. Hakuna rusununguko runopiwa. There is no independence that is granted. Rinotogwa nechisimba. It is taken by force. Iti amen mateni. Amen. Iti amen. Amen. Zvinhu zvokuti tine independence muZimbabwe muri varombo zviya zviya. Munototora nechisimba. Munota maChina hatadi munomu. Akutora mamaini edu ngavakude. Saying, kutoita hondo inyuwani. embarking on a new revolution. Ndiri kutaurira chokwadi chaicho ndakamira pana. I am telling you the truth as I stand here. Justice yomumweya yakatooma kupfuura yapanyama. The spiritual justice is even more difficult than justice on earth. Muri kundinzwa here vatendi? Namatirai mweya wokunzwisa mangwana nayo. Simudzai maoko enyu kuti mwandipe mweya Pray for the wokunzwisisa. spirit of understanding this Mweya morning. wokuzarurirwa. The spirit of revelation Nezita raShe Jesu. in the name of Jesus. Zvipinde mukati mangu. That it may sink in me. Ndigone kunobuda ndichikunda nhasi. That I am in the name of Jesus. Zvakatora Jesu It took Jesus kuinda pamuchinjikwa to go on the cross kuti tiponeswe. that we may be saved. Kana kuponeswa kwako kwakafira munhu. What more zvimwe zvaunoda izvi? If your salvation had to be died for by someone, what about these things that you want? Unofunga kuti ukanamata 1 hour zvinoita. And you think if you pray 1 hour, you are good to go. Ende pamwe hauna kuti hausi kutombonamata zvakarongeka sezvazvakanyogwa mushoko. And you are not even praying as organized as it is documented in the Word of God. Deuteronomy chapter 32 verse 4. Deuteronomy chapter 32 verse 4 where we read, Inobva yati akarurama. it says, He is just. Wakarurama ndo wazvokwadi. He is just and He is upright. Zvenge zvakafanana asi hazvina. It appears as if it is the same, but it is different. Riri kutaura kuti Mwari zvese zvaanoita It is saying whatever God does, anozviita muutsvene hwake. He does it in His righteousness. Hallelujah. Amen. Mwari ngatipe kunzwisisa mangwananana. May God give us understanding this morning. Anozviita muutsvene hwake. He does it in His righteousness. Haiti muhasha. He doesn't do it in anger. Anoita muutsvene hwake. He does it in His righteousness. Saka zvese zvinoitwa naMwari. So everything that God does, Unokwanisa kuziva kuti kana ukazviteedzera
unobuda. You can be assured that if you follow it, you will come out. Ndakambotaura last week. I said last week. Last week part 1. In last week but one. Zviya zvokuti mweya wamanzinza uri kunditeera. That the issue of saying the ancestral spirits are following me. Inhema dzaSatani. Those are the lies from the devil. Nokuti Bhaibheri rinodzidzisa. Because the Bible teaches Munhu akafa haana chokuita navapenyu. a dead person has no portion among the living. Haachipo. Is not in existence. Haabvumidzwi Is not allowed kudzoka kwauri. to come back to you. Asi kuna mafamiliar spirits. But there are spirits which are familiar. Mweya inofamba newe yakashata inokuteera kwese kwaunoenda. Familiar spirits, they follow you wherever you go. Ndiyo inoya ichidzvova sasekuru. They come speaking like your grandfather, Ichidzvova kunge tete vako. speaking like your tete. No. Tanga kushandura munamato wako. Start to change your type of prayer Urege kunangisa pasiripo. and not focus on the wrong things. Mweya wokurudzi kwedu uri kunditeera. Hakuna mweya The wokurudzi kwedu. spirit, the generational spirit is following me. Mweya wakaSatani. That is the spirit of the devil. Rega ndibve ndaturikira zvaturikirwa navamurenje kuti verengai Bhaibheri. Generational case inonzi case chituko. Chinobva muzvinhu zvandinoita. A generational case is a case which comes from whatever things that I do. Pamwe ndanchiroya. Maybe I was a witch. Saka chituko chokuroya So the case of witchcraft, ndo chinoteera rudzi rwangu. that case of witchcraft will follow my bloodline, Chandinokwanisa kudambura which I can break ndoenda ndisina. and go without it, Chandinokwanisa kuramba pandogarwa nhaka paya. Pandogara nhaka paya. which I can actually refuse or deny when I inherit something. Svimbo dzasekuru handisi kutora. The knob carries which were used by my sekuru, I'm not taking. Kana mukandipa ndonodzipisa. If you give me, I'll go and burn them, Zvobva zvagumira ipa. and it will end there. Kana ndikangotendeuka. If I give myself to Jesus, Ndasununguka. I am free. Hallelujah. Amen. Handida kupindura mibvunzo yese iri kubvunzwa navanhu. I don't want. Mozonditekisira muchindibvunza mumwe mibvunzo. Kubva ndingarasika message yangu. I don't want to answer all the questions that people are asking. Please text me and I will answer you so that I don't get lost on my message. Ndinozvinzwa pandine ndichiparidza. I will be hearing the questions when I preach. Fanika kuti hinda manje zviri kundinetsa. Like questions like, why is it then it is bothering me? Ndonotextira ndokupindura. Text me, I will answer you. Bible inotiudza kuna Psalms 92 The Bible tells us in Psalm 92, verse ya 15 verse 15, kuti vaparidze kuti Jehovha wakarurama. to show that the Lord is upright. Ndiye dombo rangu. He is my rock, Hapana chisina kururama maari. and there is no unrighteousness in him. Masoko ari papa akasimba. These are strong, profound words. Hapana chisina kururama maari. There is no unrighteousness in him. Saka zvese zvaunoda. So everything that you desire, Zvose zvaungashuva. everything that you may desire, Mwari anokupa. God gives you. Akatomirira kukupa. He is waiting to give to you. Iwe ndio unofanira kuvhura soro racho wopinda. So you are the one who must open the door and enter. Nokuti hakuna kusarurama maari. Because there is no unrighteousness in him. Nokuti kana ndachida kurogwa ndikasarogwa kusarurama akakwandisa. Nokuti ndinoda kuroora. If I wanted to get married and I failed to get married, that is unrighteousness because I desire so. Hallelujah, Amen. hallelujah. Unoapply principle yokuzvese zvaunoda. You apply that same principle in every area of your life. The Bible notiudza kuna Psalms 97 verse 2. The Bible tells us in Psalm 97 verse number 2, kuti makore nerima zvinomukomberedza kururama nokururamisira ndidzo nheyo dzechigaro chake choushe.
clouds and darkness are round about him. Righteousness and judgment are the habitation of his throne. Saka Mwari paakagara So where God is seated, panongobuda chinhu chimwe, only one thing comes out: kururamisira vanhu. justice for people. Kana Satana akaenda nenyaya yake kuna Mwari, If the devil goes before God with his own issue, Mwari anongova nenyaya imwe, there is only one story: kururamisira zvinhu zvake zvose. justice to all his things. Hallelujah, Amen. hallelujah. Vaya vanga vachinamata vachiti devil you are stupid, mirai kuita izvozvo. Those who were praying saying, devil, you are stupid, stop that. Nekuti padare raMwari unodyiwa naSatani. Because before the throne of God, you will be defeated by the devil. Hauwani rubatsiro rwawanga uchifunga kuti unopiwa. You will not Namwari. get help which you were anticipating from God. Muri kunzwisisa naika? Amen. Ameni. Amen. I think muAfrica takanyanya wanza maameni kupfuura kufunga. In Chinja Africa, izvozvo. we increased more amens than thinking. We must change that. Nokuti Jehovha anobata ushe. Because the Lord reigns, Nyika inofanira kufara pamberi pake. the world must rejoice before him. Iwe unofanira kugona kufara nokupembera pamberi paMwari. You must be able to rejoice and celebrate before him. Nokuti Mwari anobata ushe. Because God reigns. Mapesani 62 inotiudza. Psalm number 62 verse 11 tells us Verse 11. Inoti Mwari akataura kamwe chete. that God hath spoken once, Ini ndikanzwa kaviri. twice have I heard this, Kuti simba nderaMwari. that power belongeth unto God. Ngatiti tose simba nderaMwari. Ndauti mutaure ne-energy zviri important. Taura ne-energy. Haikuna kutaura chete. Taura nesimba. Simba nderaMwari. Simba ndera Mwari. Zvakare. Simba ndera Mwari. Saka munhu wese ane simba. So everyone has power. Ini ndine simba samufundisi. I have power as a pastor. Iwe une simba sababa kana somwana hameno zvauri. You have power as a father or as a child. I don't know whatever you are. President Mnangagwa ane simba sapresident weZimbabwe. President Mnangagwa has power as the president of Zimbabwe. Zvose zvine simba mumvura denga pai zvakapiwa simba naMwari. Everything that has power in the waters, in the heavenlies, they were given power by God. Saka Ishe Jesu vanobva vauya kuna Matthew chapter 8, 28 verse 18. So the Lord Jesus comes in Matthew chapter 28 verse 18. Voti ndakapiwa simba rose kudenga napanyika. And he says, I was given all the power in heaven and on earth. Saka munhu anongori nesimba rose chete So a person who has all the power ndiMwari, is God, ndiIshe Jesu Kristu, is the Lord Jesus. Mweya Mutsvene. It is the Holy Spirit. Zvimwe zvese Everything else navanhu vese and all the people. hakuna wane simba rose. There is no one who has all the power. Simba ravo rino muganhu. Their power is limited. Hallelujah, hallelujah. Pilate achitaura naIshe Jesu Kristu kuna John chapter 19 verse 10. Pilate, when he was talking to the Lord Jesus in John chapter 19 verse 10 10 na 11. and up to verse 11, John chapter 19 verses 10 to 11. John chapter 19 verse 10 Pilate to anoti 11. hauzivi here kuti ndiri simba rokukusunungura kana kukurovera pamuchinjikwa. Then Pilate said unto him, don't you know that we have the power to crucify you or to set you free? Jesu akati aiwa, And Jesus said, iwe no, una simba iwe, you don't have power. wakatoripiwa, It was given to you. harisi rako. It is not your power. Munhu akupa kwandiri, munhu andipa kwauri, ndiye ane mhosva kupfuura iwe, but iwe hauna simba rose. The person who has presented me to you is at fault more than you, but you don't have power than me. Aimuudza kuti kunyangwe Caesar akakugadza, He was telling him that even Caesar, who ordained you or who enthroned haana you, simba, he has no power. akatoripiwa. He was actually given it. Musatya vanhu vasina simba rose. Don't fear people who don't even have power. All the power. All the power. Havana simba rose. They don't have all the power. Angakwanisa kutouya kuti ndoda kunomupfuura futi ikaramba kurira. He may come with intending to shoot you, but the gun will not trigger. Otirai kukanda pfumo ropotsa.
He may try to throw the spear and it will miss. oshamisika kuti chii chiri kutora nzvimbo. And you fail to understand what is taking Saka place. ikuna kutya vanhu vasina simba rose. So don't fear people who don't have all the power. Ndiri kukudzidzisai Mwari panapa. I am teaching you God Kuti here. mugoziva kuti kana maakunamata. That you may know that when you pray, Hamusi kuenda kumunhu akafanana navanhu vese. you are not going to a person who is like all the people. Makamboenda kumariro kuti munhu avacho anga ane mari asi hapana mari pamariro. Have you ever attended a funeral where the person who died is rich, but on the funeral there is no money? Zvinzi hapana ane anobvumidza kutora mari yake because haana munhu wakambopawo mvumo yokusaina. Because they will be saying there is no one who can withdraw his money because he has not given anybody the right to access his account. Nokuti munhu haana simba rose. Because a person does not have all the power. Pamwe aitoverengera. Maybe he was just procrastinating. Achaenda kubhengi mangwana ndonokupa authority. I will go to the bank and give him the signing rights. Even ukapiwa authority isina kunyatsokwana, paunofa authority yanobva yangogumira paufira ipapo. If you are given authority which is not complete, if the person dies, the authority ends the day the person dies. Ukapiwa power for attorney inoguma musi unofa munhu iyeye. If you are given the power of attorney, Ukangoishandisa unobva wasungwa wakuba. if you are given the power of attorney and use it when the person has died, you will be prosecuted. You are now stealing. Tiri kutaura pamusoro pesimba. We are talking about power. Oh, hallelujah. Amen. Saka kuti Mwari aruramisire. So for God to give justice, Tofanira kuziva Mwari wangu. I must know my God. Saka endai munodzokera zvandakudzidzisa izvi. So go and repeat and go over again what I Mwari have taught you. wamakatenda maari. And know the Lord whom you have believed Kuti in. kana maakunamata. So that when you pray, Munonamata makatsunga. you pray boldly, Muchiziva kuti tiri kunzwikwa naMwari. knowing that God is hearing. Kana chiri pane chinhu chiri pamberi pedu ngachipwanywe. If there is something before us, let it be crushed. Hallelujah. Amen. Saka pega ndakuinda mudzidziso yezvinomisa kururamisirwa naMwari. I am Kana now kuti, what should I say it? Okay, mongonyora number 1, mongonyora 1. Pega pane suo rakazaruka. wherever there is an open door, Panodana kuhwiswa. it attracts opposition. Bible rinotiudza kuna 1 Corinthians chapter 16 verse 9. 1 Corinthians chapter 16 verse 9, the Bible tells us, Paul ndiye ari kutaura. it is Apostle Paul speaking. Vanoti suo guru razaruka pamberi pangu. He says, for a great door and effectual is opened for me, Asi vadzivisi vakawanda. but there are many adversaries. Saka kana suo rako riri guru, So if your door is a great door, mukana wako wakakura. your opportunity is a great opportunity Wokuti ubudirire. for you to be prosperous. Unodana vanhu vahombe kuzokuhwisa. You call great people to fight you, Kwete vana tudiki. not just young people. Muri kundinzwa here vatende mangwananana. Amen. Nda kuti mufambe neni mangwananana. I want you to walk together with me this Paukatende morning. ukavauta zvako zvafamba. When you gave your life to Jesus, you thought it is well with you. Zvakafamba kuti zvino wakwanisa kuzvifambisa. It got well because now you can cause it to work. Amen. Amen. Regai ndzokodze maseko iwayo. Let me repeat. Zvakafamba nokuti wakwanisa kuzvifambisa. It worked out for you well because now you can cause things to move. Wakachata ukati ndiri kuita mwana. You waited and said, I'm going to have a child. Kuzi kwenye hakuna akambochata. And in your tribe, from your tribe, no one Madhimoni ever waited. akabva asimuka. All the demons stood up Akibva auya akati hazviite. and they came and said, it shall not happen. Haaiti mwana. He will not have a child. Ndozomwe mutendi wedu akaita my 11 miscarriages. I know one of our believers who had 11 miscarriages. Imagine. Just imagine. Asa anonamata. But
she prays. cheguma anopa She pays the tithe. mwari anoda She loves God. suo guru A great door of rodana opportunity kurwiswa kukuru. attracts great adversaries. Oh, haleluya. Amen. takamira naye We stood by him, akaita vana and they nokuti had children. mwari akatendeka. Because God is faithful. kana munhu achikuhwisa haumuti mwari ngaakuropafadze. If someone is fighting you, you don't smile and say, may God bless you. uri benzi You are a fool. muvuraye Kill the person kuti wogo ano rugare. that you may have peace. Amen vatendi. Amen. iti haleluya. Hallelujah. tomuvuraye pamweya timuvuraye panyama. We kill the person spiritually, not on the natural. rova dhimoni riri kumurunzira kuita zvaari kuita. We hit the demon which is influencing him to do whatever he's doing. iye uyo kumbira ruregerero kwauri. You come and apologize before you. dhavhidhi paakangonzwa kuita mambo When David was told you are becoming a king, achibva ashedzwa kunoridzira sauro mbira kuti dhimoni kana rauya ritize ribve kuna sauro. and he was invited to play before Saul so that the demon will manifest and leave. kuna 1 Samuel chapter 18 verse 11. In 1 Samuel chapter 18 verse 11, sauro akamupotsa kaviri nepfumo kumubayira kumadziro. aida kumubayira kumuurayira kumadziro. Saul wanted to pierce him with a javelin, zvokuti akatonzvenga. such that he had to evade. saka sauro akati hezei iye nje. He tried first time and he kechipiri evaded, iye nje. and the second time he evaded, I think akabva atiza achibva abuda mumba. and I think he escaped. He ran away. nokuti suo rokuita mambo satani airiziva. Because the opening the door and an opportunity of becoming a king, the devil was well aware. sauro akanga asingazvizivi kuti dhavhidhi azodzwa kuita mambo nasamueri. Saul was ignorant of the fact that David had been anointed king by Samuel. ndira kuti muzvizive izvozvo. I want you to know that. saka madhimoni ndiye anoziva nezvako. So the demons are the ones that know mweya about you. yeshina ndiye inoziva zvakapfuura kwauri. The evil spirits, they know what has passed about you. sauro afa. When Saul had died, dhavhidhi akanga akunogadzwa kuita mambo futi. now David wanted to be ordained as a king, kuti vanhu vese vachimuti taana mambo. so that all people will know that we now have a king. vafurisia pavakanzwa When the Philistines heard it, vakaungana vose they gathered all of them kunoita hondo nadhavhidhi. to go and fight David. mwari ngaaparadze vavengi vako vose nezita rajesu kristu. May God destroy all your enemies in the name of Jesus. vavengi vako mwari ndiye anozovaziva. God knows your enemies in a perfect way. saka dhavhidhi akabva aenda kuna 2 Samuel chapter 5 verse 17. In 2 Samuel chapter 5 verse 17, that's where we are. dhavhidhi akabva aenda akabvunza mwari kuti toita sei. David went and inquired of the Lord, kuti todini. and he said, what shall we do? mwari akati uchandinzwa ndichifamba pamusoro pako. And God said, you shall hear me moving upon you ndiri pamusoro pemiti. above the trees. mwari ngaakwire muchadenga nokuda kwako. May God rise the heavens because of akwire you. makore nokuda kwako. May he ride upon the clouds because of anopwanya you. nokuparadza zvinezo zvoupenyu hwako. May he go and crush the problems Oh, upon your life. haleluya, haleluya, Amen. haleluya. Saka suo rose So every door of ringava suo opportunity, rokuita mari. it may be an opportunity to make ungava money. mukana wokupromotwa. It may be an opportunity for promotion. ingava suo rokuita maini yako. It may be an opportunity to have your own ingava mind. suo rokuita purazi. It may be an opportunity to have a farm. vanhu mukaenda kumapuraziku kune hondo dzoga dzoga. If you go into farms, there are wars there. vachihwira boundary. They are fighting for a boundary. kona hoko one hoko That just one peg. one peg. kune takaitoonetswa navanhu kakubudiriro 5 nokuda kwehoko. We went to argue with people because of a peg. vatora nzvimbo yedu.
they've taken some of our portion. ivi muda kuti kana tatendeuka And you want to say when we give our life zvinhu to zvose Jesus, ngazvingofamba let everything go smoothly. hando zvakanyorwa muconstitution This is not what is written in the Constitution. muconstitution tinonotora zviri zvedu In the Constitution, we go and forcibly take tonotora what is ours. nesimba reropa rajesu We go and take through the power of the blood of Jesus. tinonotora nokururama nokutenda kuri muna kristu jesu We go and take through the righteousness and faith in the Lord Jesus. number 2 Secondly, kutsiva ndo kunokuvigira rugare chete vengeance will grant you peace. ka pasina kutsiva If there is no vengeance, nokuti munhu uya chinhu chiya choramba chiripo because that thing will continuously be there. haleluya Amen. isaiah 61 Isaiah 61. kutsiva ndo kunokuvigira rugare Vengeance will bring you peace. kuna vanhu vasingazivi There are people who are ignorant. vanoti land reform could have been done better They say land reform could have been done in a better way. havazivi madununu They don't know they are fools. havazivi mirayiro yapanyika They don't know the principles of the earth. hakuna nhaka inopiwa mahara There is no inheritance that is granted for free. inoguyiwa vanhu vanotogwa It is fought for people of fight. munozviziva kumamisha kwenyu You know from where you come from your rural home. jaya rafa harina kana hembe 10 A young man who has died has no even 10 clothes. asi vanhu vanotsinisa nokuda kuti hembe tisina nebasa rose But people fight each other for those clothes which are votobva useless. vakagumbuka ipapo They leave that place angry pazvinhu zvavasina kumbobatira on things which they did not work for. kuzoti zviombe zveupenyu hwako What about great things, issues of life? haleluya haleluya Amen. haleluya kutsiva kunodiwa Vengeance is required kuti tifume savanhu that we may be rich as a people, tive savanhu munyika yedu that we may be people in our own country. tinoda mweya wokutsiva mukati We medu want a spirit of vengeance in us, woumwari matiri of godliness in us. haleluya haleluya Amen. amen vatenda amen Amen. ndosaka ndakazokudzidzisai mangwanana anaya That's why I came to teach you this morning. saka isaya anotaura So Isaiah speaks. anoti mweya washe uri pamusoro pangu He says, the Spirit of the Lord is upon me nokuti wakandizodza because He has anointed me. akandituma He has sent me kuti ndinoparidzira vakatsikirihwa that I may preach to the oppressed, ndivazivise gore rashe rakanaka that I may announce to them the good year of the Lord nokutsiva kwamwari wedu and the vengeance of our God. ndida kuti mupabate ipa I want you to grasp that. saka jesu paakauya So when Jesus came, paakaenda pamuchinjikwa when He went on the cross, akaenda kuti anotsiva He went that He may avenge, atsive zvakaitwa nadiaporos that He may avenge what the devil did, kunyengera kwaakaita the deception that he did, akakonzera nhamo panyika and he caused problems on earth. jesu akauya kuzotsiva Lord Jesus came to avenge, asi akatsiva zvinenge zvakapusa but He avenged in a way that looked weak, but zvazvisina but it was not weak, nokuti vakamubata vakamuuraya because they arrested Him and they crucified Him. aiva nesimba guru kwazvo He had great and mighty power, but haana kurishandisa but He did not unleash it, nokuti aida kuti mhosva irambe ino muridzi wayo diaporos because He wanted the fault to remain with its holder, the devil. saka bhaibheri inotiudza kuna 1 Corinthians chapter 2 vhavhesi ya 6 The Bible tells us in 1 Corinthians chapter 6 verse 2, chapter 2 from verse 6 or chapter 2 from verse 6, kuti dema mweya yenyika ino that if had the spirits of this world, deyaiziva had they known, yaida isina kuroverera jesu pamuchinjikwa they would not have crucified the Lord Jesus on the cross. haleluya haleluya Amen. saka isa hatigwi zvenjambanja zvokubata vanhu makora We don't use
blood. We don't use the methods of this world to fight, holding collars of people. Hatiurayi vanhu. We don't kill people. Tinonamata. We pray. Tinoita panika zvisina simba. It appears as if it does not have power. Asi zviri zvitsvene pamberi paMwari. But it will be righteous and holy before God. Saka uroyi munhu mbama. So you don't slap a person. Wote wanyanya kundijairira ikandibokuvhambura bhisha. You are becoming too much to me. Let me just beat you. Unosungwa nedare. You will be arrested by the court. Iwe unoenda nenzira yaJesu Kristu. You use the way of Jesus Christ. Saka Ishe Jesu vanotaura pachena. The Lord Jesus speaks clearly. Ndauya kuzokunyaradza. I have come to give you, to comfort you. Ndauya kuzokunyaradza. I have come to comfort you, kuti urege kuramba uchichema. that you may not continue mourning. Bible robva rataura. The Bible says Kune Exodus chapter 22 verse 18. in Exodus chapter 22 verse 18, Usarega muroyi ari mupenyu. don't leave your enemy alive. Usarega muroyi ari mupenyu. Muroyi. Don't let your witch live. Muurayi. Kill him. Ngafe. Let him die. Ukamunzwira tsitsa achadya iwe. If you pity that person, the witch will eat you. Amen, amen. Amen. Hallelujah. Amen. Ndauti munzwise vatendi. I want you to understand, believers. Tufana kuona zvinhu zvapanyama tozviona mumweya. We want to see things that apply on the flesh and see it in the spiritual. Tonozviita mumweya. And apply it in the spiritual. Murida kubuda muupenyu hwenyu. You want to come out of the type of life you are living. Pane zvinhu zvamunofana kutoisa pasi zvakati mbi. There are things that you must document and put on paper, kuti mugobuda. and it's for you to come out. Saka Ishe Jesu vanotaura. The Lord Jesus speaks Kuti panzvimbo yamadota ndichakupai unaku. that instead of ashes I shall grant you beauty. Panzvimbo yokunyunyuta nokutambura ndokupai unaku. Instead of complaining and problems, I will give you beauty. Mwari ngaakupe unaku. May God grant you beauty. Panotsiva vavengi vako. When He avenges your enemies. Unaku hahusi pakuponza kwandakaita. Beauty is not on the cosmetics that we have applied. Kana mperfume yangu inonhuhwira zvokuti. Oh, my very good perfume. No. Huri mumweya. It is in the spirit. Ndasangana naJesu Kristu. After I have met Jesus. VaIsraeri vachitaura kuna mapesana 126. When Israelites were speaking in Psalms 126, vanoti Jehovha akatibvisa mukutapwa kwedu. They said, the Lord redeemed us from our captivity. Tikazara nokuseka. And we were filled with laughter. Mwari ngaakuzadze nokuseka. May God fill your mouth with laughter. Chiroto chako chiri pamusoro pako. When He fulfills your dream which is upon your life. Vanhu vakanga vakatipoteredza vakaseka onesu. Even those who were surrounding us laughed together with us. Vaya vakanga vakavadzvanyirira vaya. Those who were oppressing them. Vakatanga kuseka navo. They started laughing with them. Tinoramba nezita raJesu Kristu. We refuse in the name of kuramba Jesus. tichishumira vamwe vanhu vasiri Mwari. Continuously serving other people who are not God. Pfuma yedu ichifadza rumwe rudzi rusiri rwedu. Our wealth pleasing other tribes which are not Tinoenda us. kudarira Mwari mangwananano. We go before the court of God Kuti this Mwari morning, anyaradze muvengi nezita raJesu Kristu. that God may quieten the enemy in the name of Jesus. Bible ropatiyo ndokupai mufaro, ndokupai mafuta omufaro panzvimbo yokuchema. The Bible says, I give you the oil of joy instead of mourning. Saka Mwari ndozvaari kuda pamusoro pako. This is what God wants upon your life. Zvinouya nokutsiva. This comes by the vengeance of the Lord. 1980 kapatakatora independence. In 1980, we got our independence. Indaigara muLusaka. I used to stay in Lusaka. Zuva ratakahwina. The day when we got our independence, vanhu vakamhanya namangwende uyu. people ran along Mangwende vachiimba and they were singing. vagotenderera.
And they went down, kunosvika kumarobhosi kuzasi uko kuna Willowville. and they went up to the robots to Vakadzoka. Willowville, and they came back. Kwaina mabhazi maunited iyo mazubwa ainzi maunited aiva ered madriver pesa aingoti And they were buses united, and they were hooting all the way. kana hooting. ukasununguka unopembera, If you get your independence, you celebrate. kana ukapora unopembera, If you get your healing, you celebrate. kana ukafumiswa unopembera. If you are enriched, you celebrate. Wasiyana nomunhu aba. You are different from a person who has stolen. Haleluya, haleluya. Amen. Anofara akacheuka. He will be happy, but with another eye looking Anofara backwards. asiri kufara. He will be celebrating with a bit of sorrow Achitya kuti inside. pamwe vanhu vaya vangangouya vakanditorera zvinhu zvinhu. With the consciousness of people coming to get it. Nezita raShe Jesu Kristu watakamirira pano. In the name of Jesus, whom I represent here. Zvinhu zvakawanda zvichachinja gore rino risati rapera. Many things will change before the end of this year. Ndinokuudzai ndakamirira Jesu. I tell you, as I represent Jesus, Ndoziva zvandiri kutaura. I know what I'm saying. Hausi munhu akazofungwa after iwewe. You are not an afterthought. Zvokuti Mwari akazoti rega nisiko womunhu mutema. And then God said, no, let me now create Ndiwo a akatanga black person. kusikwa. You are the person who was created first. Munonovenga kaGenesis chapter 1. Go and read Genesis chapter 1. Munoona chapter 2 pakamumbwa Chapter 2. Adam kuti akanga akaita sei. Mutsvaga Hebrew word hazvimbonetsi mukariona izvi rakanzi God formed. Akaumba munonogugula kuti mupuwe kuGreek kuti zvinombori kuHebrew zvorevei mugona kuti zvorevei. Go and see and Google where it says, and God formed. Go and get a Hebrew. Hallelujah, hallelujah, translation. hallelujah. Hausi afterthought. You are not an afterthought. But wakatendera madhimoni kuti akuita afterthought. But you actually allowed demons to present you as an Ukatendera vanhu kuti afterthought. vakuite chinhu chesure. And you allowed people to make you a backward person. Kutendera vanhu kuti vauye vazovaka dzimba dzatokwanisa kuvaka isusu. You allowed people to come and build houses which we can build. Zvinomusoro izvozvo. Is that reasonable? Kupa munhu contract yokuti ndiye anokupa loan yecontract yaakupa. Ndiye anozvipa loan yecontract yaakupa. Giving someone a loan, a contract that he then gives himself a loan to finance that contract. Ounza vanhu vake vaanobhadhara nemari yaakukweretesa ndiye anounza vanhu vacho vaanobhadhara iye. And he brings laborers to work on the contract with the money which he pays them, and that money he has loaned you. Zvinhu zvaanoshandisa ipapo. And the thing that he uses there, anonotora kunyika kwake. he goes and takes from his Asi country. munyika menyu zvirimo. But these things are there in your country. Chaakangoshayiwa chete inyika aide aiva nesimba aide akatakura nyika yake akaisa pano atora material avake zvose zvaanoda nezvinhu zvaakapa muloni yanichabhadhara motoona kupusa kwakaita sei. What type of foolishness? What Mogara level of panapa foolishness? makangonyarara muchitaura nyaya zisina basa pamatwitter. And you stay here discussing useless issues on Twitter, Muchikomenta zvisingapi upenyu. commenting on what does not give life. Zvoda Mwari anotsiva. It requires God who avenges. Zvoda vanhu vanofunga sokufunga kwaMwari. It requires people who think as the way God thinks. Hallelujah, hallelujah. Amen. Hazvingodi kutaura nendimi. It does not require speaking in tongues Tisinganzwi mhepo yomweya muchena. without feeling the breeze of the Holy Spirit. Tinozviramba nhasi. We refuse it in the name of Nezita Jesus. raJesu. In the name of Jesus. Tinozvidhinaunza nhasi. We quieten it today. Tinozvikanzura. We cancel it today. Nezita raJesu. In the name of Jesus. Kana varipo vakasamuka. If those who are Kuri there present, kuuya vari kumuka vanobva vaita rivhoku upupusa wakadaro. they are coming those who shall revolt against such Oh, foolishness. hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Oh, hallelujah, hallelujah. Amen. Oh, amen, amen, amen. Amen. Kana wakatora nzvimbo yabangu ukati makapanana kana ndauya inda handisipo ndotora nzvimbo yangu ndakanyarara.
If you took my father's place and said I was given, when I come, I will just take it quietly. tikutaura pamusoro pevengeance, pokutsiva. We are talking about vengeance. Mukati muupenyu hwako moda kutsiviwa. In your life, there must be vengeance, Zvokuti munongotambura. such that you are always suffering. Vamwe venyimba yemhaifirizi yakapiwa sekuru vako vasekuru. Iwe uripo haisati yamboextendwa ndo yasara. A house that was given to your grandfather's grandfather is still there. It has never been Mese muri extended. 5 makaungana ipapo. You are together, 5 of you. Mwari ngaatenge kukutsivirai nhasi. May God avenge for you. Simba rakapiwa iwe The rokunosiva. power was given to you of going to avenge. Oh, hallelujah, hallelujah. Amen. Simba rakapiwa iwe. The power to avenge was given to you. Bhaibheri rinoti kuna Isaiah pataverenga. The Bible says in Isaiah where we Ndokupai read, nguo yekurumbidza I will give you a garment of praise panzvimbo yemweya wakaziya. instead of Depressed spirit. a depressed Panzvimbo spirit. uite BP. Instead of you having Mwari blood anoti pressure. ndirumbidze ndobva ndatsiva Satani. And he says, praise me and I will avenge the Uite hati devil. ataki nokutya. And the enemy will have a heart attack because of fear. Ndiku Bhaibheri rinoti ndirumbidze. The Bible says, praise me Ndikushandira upenyu hwako. and I will transform your life. Vanhu vanobva kuti ndina appetite. People say, I don't have appetite. Tanga kurumbidza Mwari. Start to praise God Appetite inouya. and appetite will come. Haiti amen wate. Iti Amen. hallelujah. Amen. Ndikurumidzei bicha. Let me speed up a bit. Number 3. Thirdly, Mwari anofanira kutonga zvimwari zviri muupenyu hwako. God must judge every God who is tormenting you. Nokuti Mwari akati uri wake. Because God said you are His. Zvauri wake. Because you are His. Zvese zvimwe zvimwari Every other God ngazvitongwe muupenyu hwako. must be judged by God. Exodus chapter 12 verse ya 12. Exodus chapter 12 verse 12. Mwari anoudza Mozisi ipapo. God tells Moses there, Ndiri kuuya I am coming kuzotonga zvimwari zvose zveIjipita. to judge all the gods of Egypt. Ndichauraya matangwe ose. I will kill all the firstborns. Ndichauraya matangwe avanhu nemhuka. I will smite the firstborns of people and of animals. Munoona kusununguka. You see, liberation, Hakusi kwa mahara. it does not come for free. Kunoda ropa pamusoro. It requires blood. Isu totori naro ropa raJesu. We have the blood of Jesus. Saka tofanira kuritaura muupenyu hwedu. So we must confess it in our Tofanira lives. kuritaura muupenyu hwedu. We must speak it in our Tofanira lives. kutsvaira dzimba dzedu neropa raJesu weNazareti. We must sweep our houses with the blood of Nokuti Jesus. Bhaibheri rinototaura zvakajeka. Because the Bible speaks clearly. Mwari anotsiva. Because God avenges. Anotsiva vavengi vake. He avenges his enemies. Mumwe munhu akanditi Mwari akauraya matangwe emuIjipita anoutsinye. Someone told me, God killed all the firstborns of Egypt. He is cruel. Ndikati ayo. And I said, no, Hauna kuriverenga zvakanaka. you did not properly study. Akaurawa nokuti akanga apiwa warning akaramba. They were killed because they were warned first, but they refused to Zvika take tiri it. kuuraya vana vako zvikanzi handabasa nazvo. And he was told, I will kill your firstborns, and he said, I don't care. Paakazoona vafa akati Mwari anga achirevesa. And when he saw them dead, he said God was serious. Vamwe vaIjipita vakanga vakangwara. Some of the Egyptians who were clever, Vakanga vasingateereri zvose zvose. they were not believing in everything. Vakabva vaita zvavakaona vaIsraeri vachiita. They did what the Israelites were doing. Vana vavo havana kufa. Their children did not Mhuka die. dzavo hadzina kufa. Their livestock did not die. Nokuti Bhaibheri rinotiudza Because the Bible tells us kuti Mwari akatotara zuva rokutsiva kuna Isaiah chapter 63 verse 4. in Isaiah chapter 63 verse 4, God has already determined the day of his vengeance, Gore rokudzokunugwa kwavanhu vake. the day of the redemption of his people. Saka Mwari paanongokutsivira iwewe. So the day
God avenges for you. munhu anofanira kuenda parumana nzombe. One person must go into great Oh, problems. hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, amen vatende, amen Amen. vatende. Amen. Ndauya kuzokudzidzisai. I have come to teach you. Tinoda kunamata zvokuchinja upenyu hwedu zvachose. We want to pray to change our lives completely. Saka hatikwanisi kunamata sezvatainamata makore ose atakatendeuka. We cannot pray the way we used to pray all these many years. Nokuti hatina zvatakawana. Because we did not get anything. Hatina zvakakaburitsa kunze zvesimba redu chete zvinongoitwa nomunhu wese. We did not bring out anything other than something which can do with our own power. Kuna vamwe nezvakawanda. There are people who got something Nokuti vainamata Mwari achipindura. because they were praying and God was Saka answering. zuva rokudzukunurwa kwako The day of your redemption, izuva rokutsiva kwaMwari. it is the day of the Lord's Mwari vengeance. ngaakutsivire May the Lord avenge for you nezita raJesu weNazareta in the name of Jesus Christ of kuti Nazareth, iwe usununguke. that you may be set free. Ishe Jesu vakataura The Lord Jesus spoke kuna Matthew chapter 15 verse 18. in Matthew chapter 15 verse 18. Muti wose usimwa kusimwa nababa vangu Every tree that was not planted by my Father, ndinoudzura. I will uproot it. Mwari ngaadzure zvisina kusimwa naMwari mukati meupenyu hwako. May God uproot everything that was not planted by God. Ngaazvidzure. May He uproot it. Fananidza upenyu hwako chete kana kuti pima upenyu hwako nezvakanyogwa naMwari chete. Pima, measure your life. Measure your life with what was written in the Word of God. Ndo zvaunopima nazvo upenyu hwako. That must be your yardstick. Usapima nekwawakabva Where you came from must not be your yardstick. usati watendeuka paya. Before you repented, Usapima naana sekuru kana nana mbuya. let not Sekuru or Gogo be your Pima yardstick. nesoko raMwari. Let the Word of God be your yardstick. Oh, hallelujah, hallelujah. Saka Mwari akaudza Faro So God told Pharaoh, kuti rega mwanakomana wangu aende. let my son go. Kana wakasamuregera If you don't leave my son, ndichauraya dangwa rako. I will kill your firstborn. Kuna Exodus chapter 4 verse 23. Exodus chapter 4 verse 23. Saka Faro akatoudzwa kare Pharaoh was forewarned, asi akaramba kuteerera. but he refused to take Vana heed. Faro vese vanawo ngavafe mukati meupenyu hwako. Let every Pharaoh's firstborn die in your life. Number 4. Number 4. Mwari akaita mhiko The Lord has made a vow kuti akusunungure. to free you. Oiti Mwari akaita mhiko The Lord made a vow kuti andisunungure. to free me. Ataurira iti Mwari akaita mhiko kuti andisunungure. Saka Mwari akaita mhiko. The Lord made a vow. Kuna Isaiah chapter 49 verse 24 to 26. Isaiah chapter 49 verse 24 to 26. Mwari akaita mhiko The Lord made a vow. kuti kunyangwe muvengi anga akakubata zviri pamutemo. Even if the enemy had captured you lawfully, Nokuti kana ukanyengerwa because if you are deceived ukanoita chunhu and you do something nokuti wanyengerwa because you were deceived, havakuregi. they will not leave you to go free. Vanokusunga. They will arrest you. Nyange ukatsanangura vakazvinzwisisa Even if you explain and they understand it, havazvinzwisisi they don't fully understand nokuti it vanongokusunga zvakadaro. because they will prosecute you all the same. Saka Mwari anoti nyangwe vanhu uri kuvatambudza zviri pamutemo. So God says, even if you are still tormenting people lawfully, Iti ameni, iti ameni. Iti amen, hallelujah. amen. Nyangwe uri kuvatambudza zviri pamutemo. Even if you are persecuting them and tormenting them Wakaona lawfully, simba noutsotsi. you got your power deceitfully. Ndauya I have come kuzovasunungura. to set them free. Kunyangwe uchityisa. Even if you are fierce, Ndauya I have come kuzovasunungura. to set them free. Oh, hallelujah, hallelujah. Nda kuti mubati zvanditaura izvozvo. I want you to understand what I'm going to say. Pese paunoda kubuda Whenever you want to come out,
pressure inowanzwa Pressure is exerted on you. inokura zvokuti Pressure is exerted greatly. vana vaisraeri pavakangonzi vava kuzosunungugwa When the children of Israel were told they are about to be set free. Exodus chapter 5 verse 9 Exodus chapter 5 verse 9. muvengi akabva awedzera basa ravo The enemy increased the burden. akati vari kutaura zvisina basa They are contemplating useless things. zvisina nebasa rose They are discussing useless things. kubudirira kwokuita sei Prospering. What kubudirira kwokuita sei prosperity? What prosperity? chegumi chobvi chokuita sei What tithe? muzi waunotanga kuchibvisa The day you pay your first tithe, unobigwa mari yawasara nayo the little money will be stolen. wobva woti bhati mwari ndabvisa chegumi And you said, but God, I paid my nokuti tithe. tiri muhondo Because we are in a war. waide watomedza mari yacho dei zvaita The tithe which you paid, if it was possible, you should have swallowed it. aiwa waide wamedza mari yawasara nayo You should have swallowed the remains, kuti muvengi arege kuiba that the enemy would not access it. isu tiri kumwa kuti mwari achauya kuzotichengetedza We feel God will come and protect us. aiwa mwari akakupa simba iwewe God actually gave you ndati power. mwari akakupa iwewe simba I said God gave you simba power. rokutsika pamusoro pomuvengi The power to trample over the simba enemy. rokutora maminerals ako uchaprocessa muno The power to take your minerals and simba rokunoita process them. mugodhi The power to have your own simba mind. rokuva nomunda uchiurima iwewe The power to have a ndiwo farm and akapiwa farming. simba rokuita bhizinesi uchibudirira You were given the power to do business and to harina prosper. mwari simba The iroro power is no longer in God. rakapiwa iwe It was given to you. otaura neni vatendi mangwanana anasi Speak to me, believers, Taurai this neni. morning. ndauya nezita rajesu kristu I have come in the name of Jesus, akamuka nezuva retatu who rose on the third day. mwari anoti ndinogwa nomuvengi wako God says, I fight with your kana enemy. iwe ukangosimuka chete If you just arise, mwari akangomirira kuti iwe usimuke God is waiting for you to arise kuti zvazvifaniri kunge zvakadai and say, this must izvi stop. hazvifaniri zvakadai This must not be like this. izvi hazvifaniri zvakadai This must not be like ndinoda this. kuti zvidai I want it to be this nezita way. rajesu In the wenazareta name of Jesus Christ of Nazareth. ndiyamene vatendi tiyamene vatendi Hallelujah. Amen. kwatiri isusu tinotenda To us who believe, jesu akatipa nzira iri nyore Jesus gave us an easy way. akatitendeusai vanhu He said, convert people. zvimwe zvose ndozvisota ininizvi Everything else I will sort it. vana ndokupai I'll give you varume children. ndokupai I'll give you husbands. madzimai I'll ndokupai give you wives. mota I'll ndokupai give you cars. chenyu indai munotendeusa vanhu Yours is to go and convert people. ndinokuporesai I will heal you. chenyu indai munotendeusa You vanhu just go and convert people. Matthew chapter 6 Matthew chapter 6 verse 24 from verse 24. zvanzi maedheni haarari nokufamba It nokutsvaka says, kuita mari they don't sleep, they are busy. imimi ndai munotendeusa vanhu Go and convert people. pamunenge muchiita mabasa enyu As you go and do your own work, ndinokupai izvozvo makarara I will give you these things while you haufaniri are still asleep. kumudadikita somuedheni You kana must kutendeusa not vanhu sweat like a heathen. oh haleluya haleluya mangwanani anaya takunopedzisa last point yedu This morning, I want to conclude with our last point. yokuti unofanira kuva nokutaura kwakasimba You must have bold declarations. kutaura kwakasimba Bold declarations. amen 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 hazviziva kuti amen no It is not saying maybe or perhaps. pamwe In somehow, kana mwari atiitirewo nyasha if God be gracious to us, mwari akatokuitira nyasha God was already gracious. chako kushandisa nyasha dzawakatopiwa kare Yours is to apply the grace which were granted. saka bhaibheri rataura kuna isaya The Bible speaks in Isaiah. ndichadyisa muvengi wako nyama yake
your enemy shall be satisfied with his own flesh. zichamumwisa ropa rake He shall drink his own nokuti blood anoda kutamba newe because he wants to take you as a anoda dog. kudzungaidza He wants to confuse you. tinoramba kudzungaidzwa nasatani I refuse to be confused by the tinoramba enemy. kuti afrika irambe ichidzungaidzwa I refuse for Africa to continue to be confused by the enemy. oh haleluya haleluya Amen, haleluya amen. sarudzo ndo dzedu isusu The decision is ours. saka tofanira kuva namabold declarations We must have bold declarations, kutaura kuno kushinga speaking with boldness, kutaura kunopa kuti muvengi atize speaking which causes the enemy to run away. saka muparidzi anotaura chapter 8 verse 1 Ecclesiastes chapter 8 verse 1. richibvunza kuti ndiani munhu akachenjera He asks, who is as the wise man? akangwara anoziva kuturikira zvinhu izvi Who is wise, who knows how to interpret these things? munhu akashinga pachiso He is a person who is bold in his own ano face, uchenjeri hwamwari a person with the wisdom of God. saka hatisi kungonotaura We are not just going to speak. hatisi kungononamata We are not going to just pray. asi kunoita lobbying kugovernment We are not just going to lobby the government. aiwa No. tiri kuenda nouchenjeri kuna mwari We are going with wisdom before God. tonoita lobbying kudenga We are lobbying in heaven. nokuti zvakanakira kudenga ka Because the good thing about heaven, kana mwari agamuchira zvatataura if God receives what we say, zvofanirwa kutoitwa it will surely happen. aripo akaramba kuzviita If the person there present refuses, mwari anomubvisa oisa mumwe God removes him and put another. mwari anochinja zvese God changes everything. ndaitaura naadzimai vangu I was speaking to my wife ndikati vanhu vazhinji vanotaura land reform havazivi zvavanotaura and I said, many people speak land reform, they don't know what they speak. nekuti mwari akuita vanhu vakawanda muno muzimbabwe vakatanga kunamata Because God raised many people in Zimbabwe and they started praying. nekuti haimbouya Because it was not going to come. ende mwari akangoita chishamiso kubritain And God did a miracle in Britain. labour yakabva yawina for the first time in many years The Labour Party won for the first time in many years. kwakauya kamukadzi kashoti kainzi shoti zita rako futi There came a short lady and her name was also short. kakati hatina basa nezvakatagwa nana sesha izvo And they said, we don't care about what Satan says. ndezvavo It's up to them. mwari tikati mwari maita And we said, thank you, God. mwari ndo simba rake That's the power of God. haleluya haleluya Amen. kunongouya munhu anoti handizvizivi They will arise a person who just said, I don't ndo know about that. zvakanakira mwari That's why. That's the kunongouya goodness of the munhu Lord. mwari anoti ndoda kukuvakira imba iyi A person will just come and say, I want to build you this house. usingazivi kwabva And you don't know where ndo that's come from. zvakanakira mwari That's the goodness of the Lord. handiti maona patarenga kuna tuzumu cha 32:5 You saw in ndo Deuteronomy. zvaari This is how he is. haana protocol He does not follow noti protocol ndiye mambo ka because he's the king. haiti amene vatendi Amen. haanotenda ataura natete He doesn't consult Tete first. aiwa haadaro No. ndiye muridzi wezvose He is the owner of everything. saka patinofanira kutaura nokuziva But you must speak with knowledge. kana ukashama muromo If you open your mouth, vanhu vanofanira kukotamisa musoro people must bow their heads. scripture munoiziva iyi yandiri kukupai munomawaza mascripture You know the scriptures which I am giving you. but munongovaziva kunga ataura muchaapfuura But you know them, speaking them, passing through them. kuna isaiah chapter 54 Isaiah chapter 54, mwari ari kutaura ipapo God is speaking there. sanyange vakaungana kuzokuhwisa Behold, they shall surely come gathered together, asi havana kutumwa neni but they were not sent by me. munhu wese anozokuhwisa Everyone who comes to fight you, achawa nokuda kwako you will fall because of munhu you. wese ari kuhwisa vatendi Everyone who is fighting believers, achawa nokuda kwavatendi you will fall because of the believers. iti yemene vana vamwari iti yemene vatendi Amen, amen. munhu wese anohwisa vanotenda muna jesu Everyone who fights those who believe in Jesus, ndinofara nezita rajesu kristu I rejoice in the name of kuti Jesus, pasi rese because
world over, vari kutaura chinhu chimwe. they are speaking one thing. Vanhu vaafrica vanonamatisa. Africans, they pray too much. Vanonamatisa. They pray too much. Haleluya, tinonamatisa. Hallelujah, we pray a Iye lot. zvinoti hakunamata nokuziva. Now we are praying in knowledge. Vese vanga vakatitorera zvedu dzorai tisati tasvika. All people who had taken our things, return before we come there. Tirikurevesa nezita raJesu. We are serious in the name of Jesus. Tiri kutorera pakasigwa nana sekunana baba Sande. Ndo patiri kutorera ipa. We are taking from where Apostle Sunday left. Isiri kuenda mberi. We are going forward. Nezita raJesu. In the name of Jesus. Zvese zvachikuhwisa. Everything that was Mwari fighting you, ngazviwisire pasi. may God make them fall. Malimitations ese. All the limitations, Mwari ngaawisire pasi may muupenyu hwako Lord iwe make mutenda. them fall upon your life. Zvakanyogwa. It is written. Haleluya, haleluya. Amen. Hatina kuzvirota. We did not dream. Chapter 54 verse 17 obva yataura. Chapter 54 verse 17 speaks. Zvese nhumbi dzinoumbwa kuzohwa newe. Every weapon that is fashioned or formed against you, Ichakundwa newe. it shall be defeated by you, Nokutaura kwako. by your speaking. Saka Mwari anotsiva sei? So how does God avenge? Anotsiva nokutaura kwako. He avenges by your speaking. Anotsiva nokunamata kwako. He avenges by your praying. Uchinamata zviri mumagwaro. Praying according to the scriptures. Uchinamata zviri maringe naMwari. Praying in accordance with God's word. Saka nezita raShe Jesu Kristu. So in the name of the Lord Jesus, Usakunze. go out. Ndinoda kukurudzirai vatendi. I want to encourage you believers. Musatarisa pavanhu. Don't focus on people. Vanhu vano mweya uri kuvasunda. People have spirits that are driving them. Ukanouraya munhu, If you go and kill a person, mweya uyo unongomuka wakasimba. that spirit will be much stronger. Unenge watosimba kupfuura zvaunga wakaita. It will be much stronger than it But was ukaziva before. kuti mweya But if you know that this is a spirit, saJabhezi. as what Jabez did, Jabhezi akati ndiri rudzi rwaJudha ini. Jabez said, I am of a tribe of Judah. Muumambo hwedu makataurwa nasekuru Jakobho kuti mune umambo. Murudzi hwedu mune umambo. Our tribe was mentioned by Sekuru Jacob that there is kingdom. There Saka is mune rulership. umambo. So as there is kingdom, Ndofanira kutonga ini. I must rule. Kunyangwe Moses akadaro futi. Even Moses said it. Kuti muna Judha mune tsvimbo yokutonga. In Judah there is a scepter of Nangu rulership. vakanditi mutambudziki. So, but they gave me the name Jabez. Ndichanotambudza Satani. I will go and torment the devil. Ndichanoshungurudza wakaipa. I will go and torment Akati the enemy. Mwari ndiropafadzei zvamazvino kwazvo. And he said, God bless me indeed. Zvamazvino kwazvo. Bless me indeed. Akabva anovaka guta. And he built a city. Namasoko iwayo. By those words, Akanovaka guta. he went and built a city. Raakatumidza matambudziko. And he gave it Jabez. Akatumidza kuti matambudziko city. And he gave it Nhamo ikauya Jabez muno city. inotambudzwa. If problems come here, they will be Nesimba persecuted. rokutonga kwaJesu weNazareti. By the power of the rulership of Jesus. Kuchinjiswa zita hakuna nebasa rose. Making a name change doesn't work. Hazvishandi kana usingazivi zvauri kuita. It doesn't work if you are ignorant of what you are doing. Panoda kumira. It requires you to stand firm. Panoda kutarira kuna Mwari. It requires you to focus on God. Enda unoita. Go and do. Suo roga roga guru. Every great door of opportunity, Rinodana kuhwiswa kukuru. it calls for a great adversary. Kana pasina kutsiva. If there is no vengeance, Hapana rugare. there is no peace. Kana Mwari asingatongi zvimwari. If God does not judge Iwe other gods, ucharamba uchitambudzwa. they will continue to torment you. Asi Mwari akapika. But God swore Kuti ndokusunungura chete. that I will set Mwari you akaita free. mhiko. God made a vow. Zvakanaka zvinotouya chete kwauri. Good things will surely come to you. Taura
taura kwakasimba Speak with bold kuti declarations ugobuda nezita la Jesu that Kristu. you may come out in the name of Jesus. Oh, hallelujah, hallelujah, Amen. hallelujah, hallelujah. Amen. Pamwe uri pakati pedu nasi Maybe you are in our midst today. ausati wagamuchira Jesu saunomuponesa upenyu You have hwako. not yet received the Lord Jesus as the Lord and Savior of your life. Ndati usimuke netsoka dzako uri pauri pa I want you to stand on your feet where you are, kuti ndoda kutora Jesu and you are saying, I want to receive Jesus, ave mambo that he may be the Lord naishe and Savior nomuponesa upenyu hwangu. and Savior of my life. Simuka netsoka dzako Stand on your feet. mumba maurimo munokwanisa kusimuka zvakare. Wherever you are watching us from, you can stand on your feet. Simuka tinamate newe Stand on your feet. We want to pray Jesu with you. akakufira pamuchinjikwa. Because Jesus died for you on the cross. Vanoponeswa ndo vakatenderedze kumuna Jesu. Those who are saved are only those who believed in Jesus. Munhu achabatsirwa neiko kana akaona nyika yose asi akarasikwa neupenyu hwake. What shall it benefit a person if he received the whole world and lose his own soul? Kana uripo usati watende ukasimuka. If you are there, you have not yet received Jesus, stand. Vamwe vese ngatisimukire tira kubatsira vari kusimuka kudzimba tinamate navo. All of us, let us stand. We want to help those who are repenting. Ita munamato wesure kwangu. Follow this prayer after me. Iti Mwari Baba, Father God, ndinokutendai I thank you nokuti munondida, because you love me. makanditenga neropa raJesu. You bought me with the blood of Jesus. Ndinobva ndiri mutadzi, ndauya kwamuri. I come to you. Ndinokugamuchira Jesu nasi I receive Jesus kuti today, ave mambo that he may be the Lord, naishe that the Lord nomuponesa upenyu hwangu. and the Savior of my life. Maite henyu Baba I thank you, Father, nokundidzikunura for saving me muzita raJesu. in the name of Jesus. Hallelujah. Amen. tinokutendai nokuteerera kumharidzo ino inoshandura upenyu hwenyu. Musarasikirwa nedzimwe mharidzo dzakadai dzatinokupai svondo yega yega. Kana upenyu hwenyu huri kushandurwa nemharidzo idzi, tapota endai pafacebook page yedu mugovane nesu zviri kuitwa naMwari muupenyu hwenyu. Bayai button rakanzi subscribe kuti muziviswe zvimwe zvinokuvakai. #urimambo nomupurisita.